Yes, how are you? Zvirizi. Andri boys. Kwenda. Hapa. Mboshka ngibade. Takarega ndikuperekedza. Tifambe pichana. Ari seko. Ya. Taura jeans. Ko unomboona kuti ndakapfeka majinsi manyowani. Akandifita. Wakafitwa chaizo. Ari seko rura. Ndoniveveka. Une problem. Ndikaze. Haudi kuona vanokuda ivo. Vanokuda chaivo hautombovaoni. Rura. Ukuita basa rekuti izvo zvari kupi? Amene anga chintaura kuti pane funeral yaende. Funeral? Yani. Amene sekuru wake distant relative. Rwara, she is my sister. Saka iye she's at a funeral kose ndiri panapa. Asi wana ndakapfeka black ukati pamwe ndokwandiri kubva. Kasi pane zvaunoziva. Hande. Aiwa mira. Pane zvaunoziva. Pane zvaunoziva. Muda kurambana because of me. Ona kandamufonera ini anditi andidzwa kuti she's at a funeral. Saka now it's starting to make sense kuti iwe uri panapa iye ari kutaura kuti ari kupi. Mufonere kakudzega. Mishi. Chi. Ari kupi ruva. Ngoni, you turned me down. Wanzwa. Kubva tichitamba tese grade 7, we were friends. All of a sudden, because my sister was transferred. Kubva kuchegutu titiyozodzidza tese, you fell for my sister wangaona 2 minutes. 2 minutes. Yes. Ngoni. Ngatakambotaura nyaya. Izvozvo I'm here. Iye ari kupi. Being backstabbed, being double crossed. But inini I loved you. Misha. Yes. Zvauri kutaura izvi inini nzvanzi iwewe neni takambotaura nyaya handika inini ndikakuudza kuti hazviite mishi hazviite sisi vakoka tatoattached zvekuti kuti tisiyane sezvazviti. It's okay izvezvi aripi. It's okay ini handisiko kustopa handiti aiwa chinditaura aya iwewe mutsvage ini ndakuenda aiwa mishi chi mishi kani ngataurani ari kupi ndokuti ngondozva kuti ari kupi fona umudze kuti uda kuuya kunhamo mishi hauziva zvinoitika sister vakoka vane tumasecrets so mastatus aiko nomaona kana ndasati vanefoni inoenda pawhatsapp ndine mbudzi got saka makasara izvo zvitarisaona tarisa muchinzanzana punchununu ndozvaari kuita izvi foni yangu iyi haina password unogara uchikumbira foni yangu kune zvawakambona zviri suspicious foni mangu but you turned me down. Alright. Shimira manje. Shonaka. Ruva hasi pamoyo wangu chaizvo but aiwa kanishi nzvanzi mishi. Are you free tonight? Mama morning waripo nanzi. Aiwa kana unongobuda ma 2 minutes mishi. 2 minutes ndichienda kupi? Ndikuyozokuona. Pamba pedu. My reverse deal uyu anenge ari ngoita kaunhu kai but iwewe manje ngatitaurane mishi toda kuti zvifamba ndiri inondigira chii uda chii ataura ako don't worry money is not a problem inondigira chocolate bubbly chete usandidzikisire taura zvinhu zviri pamusoro usandidzikisira aikonondzikisira kochi taura zvinhu zvine okay the next thing make it a surprise saka unobuda alright mishi alright kandi mainda siyapoto alright wakachena sure sure wakachena usadaro chimbofamba toni rambochenda